Ijo. Sando, yo, thank you for downloading this podcast presented by your DJ twice, my DJ twice. We got a competition that we're introducing to to all my central artists, no matter if you're a dancer or chanter, no matter if you're hip hop, rapper, whatever R&B singer, yo, this competition is for you. So yeah. The first prize we'll be giving away is 2 free videos. Yeah, mahala, my dear. And then number 2, we'll get 1 free video. Then number 3, so we also have partners that we are still looking into. So, okay, Zimbabwe, Bindura branch told us that, you know what? We might help you with this competition. So we're still talking to them, negotiating to see what they're gonna give us. And then we got another partner in Section Magazine. So Section Magazine is my central magazine. So they just told us, you know what, we're up for this competition. So number 1, we're gonna be on the front cover. Front cover for Section Magazine. Then you get an interview. Number 2, you get an interview. Number 3, you get an interview Fuji Purple, and reach more fans. So without further ado, let me introduce you to the contestant number 7. Empino, championi. Yes, me never is a DJ upon the session. Hey, my youth, tell them. Unodura kuwana, hende wakabatana, unonzani tingo ziwana, hende takavitana. First second day with TV, asindiwe Miss Malaika. What's your favorite pet? I'm so nada kutina laika. Shandi noda kudana na newekane usanyara ndoda kukuratiza kutine nofara shandi noda kuziwana. So just want to say congratulations on making it to the competition Outshine October. So simple, introduce yourself, your name, your alias, and where you're from. Hello, what's up guys? My name is Bindura. I'm also known as Digital Empire, and I'm from Bindura. Okay, that's great. So why the name Empire? Why did you call yourself Empire, my guy? Yeah, the word Empire, Europa Charo Nangirawa something big. So check it out in this Empire is because I wanted to build my own empire in this music industry, my own legacy. That's when I was talking about the empire. Because I want something big in this music industry. Okay, all good, bro. So yeah, what first got you into music? What first you got into music, bro? Yeah, chakatoti ndifara zvokuimba izvi ndipinde mazviri. It's because ndainspire nevamwe vandaiona vamwe area yangu like wemuno Bindura. Yeah, ndo vandisimbisa through kuimba kwavaita ndichiona nchinzwa. So zvakandipa this courage and confidence kuti ndokwanisa even kutozvitaura kunyangwe neniwo. All right. So who inspired you to make your music? The music that you do like every day, who inspired you or what inspired you? Like zvandambotaura kuti ukanzwa vamwe vanhu vachiimba wemunzvimbo yaunogara zvinokwanisa kupawo power rekuti uimbewo. So munhu akaita kuti ndide zvekuimba andi-inspire, it's Freeman himself. Ndiye akatondipawo power rokuti nditange kukombozawo nekunyora mangoma. So I can call him kuti ndiye. How would you describe the music that you typically create? Yeah, like typically, how do you describe it? Not music yako chicha icho, kuti zvidobidobere, hip hop, dance, or just like Afrofusion, or how do you describe your music? Yeah, iri type mangoma andinorowa type music yandinoimba. Iri yes, idanso, but typically iri ku Afro type, so I see danso cheche, but iri ineka Africa inako. So it's Afro danso. Okay. Mm-hmm. What are the difficulties of musicians in your area? Yeah, sema artists muno Bindura tinosangana nematambudziko akati wandei,
but tune midfielder tosangana nematambudziko like yekushaya mari dzekunorekodhesa since mastudios anenge achititi dhurirei. It's like sekuti uda kupinda mustudio uda kurekodha kana 6 matracks handiti unofanira kutomanaja kuti ukwanise kuwana 60 US because track rega rega kuti urekodhe is 10 US per track. So zvinhu zvakatitiomerei semaartist kuti tinge tichikwanisa kureza mari inosvika zvakuma 60 US kuti irekodhe 6 matracks because kwekuti toiwana chako chaiko tinenge tisina vamwe wacho. And likes kuti unenge uchida kuti music yako ende mberi hatina marketing yakanyatsokwana mushemushe. Maproducers mazhinji amunobhindura anongoti akangorekodha mangoma haendise paneti and the likes anongogara achingotenderawo mabluetooth machichi. So hatina vanhu vanokwanisa kunyatsotibatsira wantihopa in this music life yatiri yekuti mangoma edu akwanise kusvika kana kunana kurefu kokutongoti munhu wese anenge achitongoziva kuti kune artist inonzi Ninge Bindura. So ichallenge hombe kwatiri maartist iyoyo. Alright, so in the background, there's music that's playing. This is your track. Would like you to introduce this track to the fans. You know, just a bit. Just introduce the song yourself. Yeah, song yataudoridza panapa inonzi Pandakasangana Newe. Track iri ndakarinyora ndanakirwawo. Zvinhu zvakandinakidza mupfungwa dzangu. It's just something I created. Pasina kana chaitika, pasina kana event yakamboitika, but just thinking nemadhanza anombopinda nichiona and like, so ndo zvakangoita kuti ndingocreata this song inonzi Pandakasangana Newe. Yeah, Pandakasangana Newe. Yeah. So enjoy listening to this track. Oh yes, that's the track out for today. From my Empire, kwasi Pandakasangana Newe. Chimbochi fila unzwe. Blazing the steel. Bring the heat. Mixing non-stop with the hottest DJ. DJ Twice. Champion, yes, me never. Empire. Ndakasangana nemudanti kitande mwese tiri mafans. Ndopa zvakatangira kubva ipapo akana kumira kuti kubva pandakasangana newe wakachinja life yangu. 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 Hashi zangu ndakakapa and from that day kana ngonde apa the guitar uri kupi uri kuite nditengero maputi. Yote nangwari chavakandipa iyo wakandipa saka rudo ingondipa nenika kuita teki sama chisu nemateki kakuita ndite wiki kungefiki. Kubva pandakasangana newe wakachinja life yangu. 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 Kana ndine no flag kuti ndine menduru pakati pa vangosikana waite ndifile semukauru ndifapatanda ndikukwenza nisina neenduru. Kubva pandakasangana newe ndichikupata wakachinja life yangu. Kubva pandakasangana newe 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 wakachinja life yangu. That's how the good sounds coming from Empire out of Bindura. Okay, Empire, Chimbori shout outs. Who would you want to give thanks to for your progress? Why is here? Right, apa ndo pandokunyanya kufarira because daubiga maproducer andinomboshandidzana nawo akaita sana Julo Touch, Destiny Records, Amasparks. Yakunyanya vanhu ndononyanya kubata nawo kazhinji.
iye then ndo panongoenda kunangu but iwa ndo nongotobig and ndotobig family yangu yese nemafans angu yese nemaclients angu yese vanhu vese vanongosimbisa vese nongoagrita. Nice one, Mukuma, nice one. So this is the episode of today, episode 7 with your artist of the day, Empire. Thank you for your day and thank you for tuning in. Ringa talk about it later. Yeah, thank you. Chabani, Chulo Touch,